Kune wekugokwe eh. Vaiita tsika iya yekuti vakabika chikafu vari mumba manheru aya vodya voenda kunorara. Handiti masiya mapoto ane makoko netsvina. Eh, eh. Vaiti kuseni vachimuka vari kwana pakasukwa zvinhu zviya zvavashandisa zvakasukwa zvese zvakachena. Eh. Mvura yatocherwa kare irimo. Ah. Vauya vakati ah, kumusha uko kwaitika maminimini hatisanzwisisi kuti ichii. Ndikati ah, imimi mumusha menyu imimi mune muroyi arimo mutakati. Nguva yamunoti mapedza kudya iyaya munenge muchiti ndimi imimi naye. Ndakaenda navo vana vaya ndikanogadzira pamusha paya. Akati ah, inini ndakurara mumba yekubikira mukicheni imomo. Imo munosukwa. Ya, munosukwa. Eh. Mangwana wakaona muroyi enda tomubata asina kupika. Oh. Kwaziwai kwaziwai nachangamire. Aiwa hadi kunobviwa. Aiwa hadi kwakanaka changamire wangu. Rakarurama rakarurama. Yakanaka. Aiwa imi vapwere imi. Kwanzi munoriziva kune vakambouya pano. Undi. Hanzi kwamuri imi vapwere makambosvika pano here? Oh, aiwa riri munzeve changamire. Pasina kuchimbuka. Pakauya mupwere uyu nemwere dzake. Undi. Nemupwere uyu. Undi. Kandino naiva pwere. Nhoroondo yandiri kuyeuka ini mazuva achiri kufamba. Panga paine tsumbo ranetsa mukati memusha. Rinova remwere ndatumburwa naiye muchembere. Ndikaribata kuti vakaenda ndokunogara. Wetsimbo asingaoni. Aitsika tsika. Isingaonekwi kuti aiwa. Iye wetsvimbo ndiye akabata. Akaita nemazuva akati wandei. Wetsvimbo achidududza. Achirambe mazwi iwayo kuti handina randakabata ini mandaishande mumapurazi. Changamire aiwa riri munzeve changamire. Naizvozvo mupwere ndiye akanga auya nemhuri dzake. Paine mhepo yainge yanetsa mukati memusha. Mweri hadzisisina rugare mukati machawanikwa. Hakuna richarurama. Naizvozvo nechitendero ichi. Kuuya kwavaita nhasi ndorekutanga kuona munhu Unde chakanaka. Aiwa riri munzeve chakanaka. Munzeve chiri. Batai muromo sekuru. Munonditendera kuti nditaure nevazukuru venyu zvishoma shoma. Timbonzwa kuti zvaidzudza ndezvipi mukati memusha vasati vauya kwamuri. Tinotenda. Eh, vakatanga kuuya kwasekuru ndiyani? Ndimi. Eh, sekuru Gavi makavaziva sei? Sekuru ndakavaudzwawo neshamwari ehe kuti kune zvamatenderera muchiti maneta kudai eh. Kune vamwewo sekuru vanobatsira. Tinotenda. Ndikati saka ndofamba sei? Zvikanzi kana wawana mari unondiudza ndokuperekedza neshamwari yangu. Ndoyakandisvitsa pano pana sekuru. Ndio mafambiro andakaita. Alright. Eh, chakachanetsa chii amai? Chakanga chanyanya kunyidzudza mwana aitaura usiku. Mwana ane zera rakadii? Iyo musikana. Ava vana vangu vasikana. Vasikana, vana venyu vasikana. Ndobva masvika, ndobva mapinda mudare. Ndobva saka mwana chaka mwana kurwara kwa kwake mhepo yaingoti kana zuva rakunovira eh. totoziva toti zvatotanga eh. aingo madyiro aita sadza aidya achikurumidza eh. kana kutodya akamira mm. Saka ndikati ah, chinombori chii? Saka munomboziva unombotanga watenderwa kumachechi kupi kupi hmm. wozoudzwa nevamwe kuti anawiya haisi yekuchechi haidi pachi hmm. chechi inotodawo kuchivanhu hmm. Saka ndazoona nhau iyi yaramba ichienderera mhepo yakazotsanangura zvakawandisa. Saka mukumatsanangura yazvaita aibata kuna baba baba vekubereka baba vemhuri eh. Nekuti baba vari kugara kwavo inini ndakwangu. Alright. Saka zvadaro izvozvi ndobva ndati saka zvino ndoita sei zvikanzi zvinotoda kutoti muende kuna baba vacho mm. mufambe muri pamwe chete nani nababa mm. Saka ndoma ndati ah, nababa vacho hatitoonani. Zvikanzi saka hamuna imwe hama yavo yamunogona kuti mungaonani nayo here mm. Ndikati akunze kwekutoti ndiinde kwatete ndopandakazoenda kwatete apa ndobva ndanotsanangurirwo tete tete ndikati tisati taenda kure kure hatimbofambai kwatakambotangira tozoenda kwandakazoita kuti chi zvive pazvave mm. ndopatakaendaona tete kwatakambotangira. Imimi garai uko nemwana, garai kusaidi uko. Ndokwatakazoenda kwatakatangira ndombo vanoonawo zvavakaona vakagutsikana kuti izvi zvinhu hazvidi chi kuchipostori mm. Zvakutoda kui kuchivanhu zvekare mm. Ndopawakazoti a ah, muroora nenhau yako iyi yakutoda kuti ndichisumuka nditoenda kune hanzvadzi yangu asi iwe usazotaura kuhanzvadzi yangu kuti pakufamba kwandakamboitawo ndakambosanganawo nazvo mm. Ikatobatwa hanzvadzi mm. Saka unoziva vanhu veropa zvinonetsa kuti usikoti zvakati mm. Ndikati aiwa tete ndiri kuzvinzwa. Saka tete vakazosumuka voenda kui kuhanzvadzi yavo vakanokurukurirana nehanzvadzi yavo kusvika vazouya tete vakati aiwa tanotaura. Saka vakati ndouya musi wakati tozodi tozosumuka tese ndosaka tazouya mauya nhasi. Aiwa, tinotenda. Mhepo iyi yaitaura kuti chi nemazvo hatidi kuti yakangokurukura yaingo hatipindei nemo ichitaura zvayaitaura kana yaitaura mazita evanhu kana yaitaura ndo zvatoda kuti tinzwe kuti tinatsoziva udzamu hwedambudziko ramaka muchisangana naro. Dambudziko iri ndingati rainyanya kuvanasikana nevanakomana mukati medzimba kutadza kuvaka dzimba handiti mm. Saka mukutadza kuvakwa dzimba kwevana mhepo yaiti muri kutamba hamusati matambura. Saka ndoti ah, ko chikonzero chii? Zvikanzi ho kutoti chikonzero chii kana wanga usingazivi kuti murume wake ane zvaakaita kuti muve pamuri nhasi isusuwo takudo kuripo mune zvaakatitsiridza mukati mekunobata kwaakaita. Saka yaitsanangura ichiti kana musina kutigonerawo hapana anogarawo mumba nekuti isusu hauna kutigonera. Saka iwe uri kuda kuti udye nevana vako mudye zvakanaka hazvaiite kuti iwe udye zvakanaka isu tisina kuripo zvatakatsidzana nemurandarume wako. Saka nekuzofirwa nevana vairi vana vanga vari vashanu ah, ndozvakazotipa kuzoti tichifamba kudai. Tinotenda. Rekaitaura nevanasikana eh, ndisati ndaenda kuna tete eh, hanzvadzi ndezvipi zvanga zvawanga uchiri kusangana nazvo mukati meupenyu hwako wechiraramo chako eh, zvese zvazvo nezveupenyu hwako chii chawanga uchikudzudza mukati meupenyu hwako? Inini ndaiti ndikafamba ndaigona kuita relationship yangu nemukomana wangu asi taigona kuzongosiyana. Kana ndikaenda kubasa ndaigona kungopomerwa kana mhosva kana kungosvika kutonzi basa hapana kuti chashaikwa chakati ndiwe. Pandakazowanikwa nemurandarume wangu akandiwana inini akabva tazosiyana takatadza kunzwanana. Ndadzokera kumba ndokwandakadzokera ndakugara ndaingoti chese chandangoda kuita chakangonaka chaingotadza kufamba. Ndini ndikafambawo ndaingozoti ah, baba venyu ndo vane nyaya baba venyu ngavauya baba wangu asingade kuuya vaingoti aine ndiri busy ndichati ndoti handozozviti ndozoti vanga vasingade kana kufamba nesu isusu vaingoti ndichazouya. Alright. Rekatinzwe kuna uyu mukuru ndiani baba? Eh, imimi woma muri kusangana nematambudziko here mukati mechiraramo chenyu? Eh, Eh. Kuita munyama ungosemwa nevanhu kana chekuti utengese chaicho chinhu hachitengwe. Iyezvi ndakanga ndatopinda mumba zvakanaka ndaka nemurume wangu nevana vangu tu. Murume uyu akabva atanga kugara achingondirova achingotsvagira tunyaya. Kana kurara chakwandisema pabonde. Kudzamara ndatozodzoka kumba. Kutaura kuti mama ndo zviri kunetsa kumba uku zvinhu zvacho hazvina kumira mushe. Murume haachatodi kana murume. Kana chekudya chacho kumba kwacho kwanga kusisachatorwa chekudya. Saka ndakazongoti mama ngatimboona kuti toita sei tingatifambei toramba tichingotenderera kudai here tese nemunin'ina wangu. Uyo ainge achingorwara usiku achingopengereka achitaura ega achidii. Ini wacho dzimwe nguva ndomboita nguva yekuti ndombozarirwa usiku ndomboita ndodzipwa ndomboita ndorara nemurume andisina. Tiri kupanzwa. Eh, ndakutaura natete zvinezvi tete. Imimi chakakupai shungu yekuti mufambe nemuroora asiri kufamba nehanzvadzi yenyu yenyu chii? Ndakanga ndanzwawo dambudziko revazukuru vangu kuti vazukuru vangu hapana chiri kubuda, dzimba dzacho dzakarara nekurwara zvese. Saka ndakaita simba rekutaura nehanzvadzi yangu. Yakambotanga ichiramba ichiramba, ikazoti ah, atete handei tifambire nyaya dzacho. Saka tauya kuno. Handiti. Aiwa, regai ndidzokere kuna sekuru ndichauya kwamuri. Asekuru, ndinotenda mandipa mukana wekuti tinzwe matambudziko anga ari kusangana nemhuri dzenyu. Ndati ndidaro nekuti pavakauya ini ndanga ndisipo vachiuya mudare menyu. Tangoitira kuti vamwe vazukuru tidzidze nekuti kugara nhaka dzevamwe. Eh, pavanenge vachitsanangura kune vamwewo vanenge vachifananidzira vari kuti ndozviri kuitika muupenyu hwangu. Regai ndigoendawo kwasekuru Gavi. Saka tati tinatsoivhura vhura tinatsoivhiya pane vamwe. Aiwa takuisiya mumaoko menyu sekuru. Atipfuurirei zvedu murandarume auya ari mudare nhasi. Rakanaka. Changwenjera chakoromoka. Ndizvo. Zvaauya aita zvakanaka. Ndaakuda kuti mazwi ake airamba achirambira mhuri. Ndoda kuti iye apupure kuti zvaairamba kuti ane zvakati. Iye wochitaura ega pachake kuti haa iyi ndabvuma nemuromo wake iye pachake. Kana kuti muri kundinyepera. Kana kuti muri kundinyepera odudza yega. Tinotenda. Nyama yake kuti mhuri yatenderera yatambudzika kusvika yauya. Ndakurisiya kuna iyi. Tinotenda. Wetsvimbo apa ndega. Tinotenda. Baba, sekuru vari kuti taurai neni. Naiwo sekuru kwete inini. Ndizvozvo. Eh. Aiwa asekuru. Inini pane nyaya ndepekuti ndaishandawo mumapurazi. Ndichishanda mumapurazi kudai. Inini ndakangopiwawo mushonga ndichinzi ndiwe lucky umwe ndokugadzira pamba. Maona. Saka handina kuziva kuti zvinhu zvichandipandukira. Ndikarara ndaipota ndichirota marukovo anenge aine ane muromo unenge wehochi kudai so. Apa ini zvakandinetsa kuti chisaka ndaya ndaramba hangu asi ndakazozviona kuti zvinhu izvi ka izvi zvakaoma. Iniwo manje ndosaka ndauyawo kuno kuti asekuru muchitibatsira pamwe chete. Timbobvunza asi kuti akubatai zvakare muromo. Eh, imimi pamakatora mushonga maiti wanga uri welaki ranga riri laki rekuita sei? Ah, nokuti ndidiwo pabasa ka. Nekugadzira pamba ndichifunga kuti varoyi vachatadza kuuya pamba. Saka makadiwa here kubasa? Mati? Makazodiwa here kubasa kwamaida kuti? Kubasa ndaitori foromani. Zvichiratidza kuti zvaifamba? Eh, zvaifamba. Adzimai enyu vaizviziva here kuti ndozvamaita? Havana chavaiziva. Havana chavaiziva. Eh, then chimwe chii kunze kwekuita foromani? Zvaikubatsirai pakuita sei? Ah, zvaindibatsira kuti munhu wese aingondifarirawo ndandisina munyama. Maita mari yakawanda? Eh, ndaita mari. Makaitei nemari yacho? Ah, ndakatengawo chigayo musha uku. Ndobva ndazotengawo kakakosta kangu. Ehe. Saka katori parodhi kutaura kudai so. Pai pakauya vana kana kuti ndiani akatanga kukutaurirai nezvekuti tine dambudziko muchiramba mairambirei? Haa, zvinhu zvacho zvaitika ini ndaingoona kunge mahumbwe avaita asi pekupedzisira pacho ndakazozviona nekuti tatine vana vana vangu vanga varoorwa varipo 5 vana vangu wakashaya 2 ukasara 3 saka ndozvazoita kuti tiuye kuno tinyatsonzwa kuna sekuru kuti toita sei ndakutodawo zano. Makafamba here pakashaya vana? Haa, kufamba ini handina kufamba. Makaregererei? Pamwe tete kana mai ndivo vakafamba. Imi makaregererei? Hazvina kukurwadza here kuti vana vangu vari kuparara vari vadiki, imi vechikuru muchisara? Haa nyaya yaitika ndainyanya kuda kuenda kuchechi kumapostori. Uku makabata henyu mushonga weraki? Ehe. Hakusi kureva here kuti makanga muchiziva zvamakanga maita muchiziva kuti ndozviri kukonzeresa mukazoenda kun'anga nevamwe munobatwa? Haiwa ipapo ichokwadi. Makatanga riini kuziva? Makaudzwa nen'anga yacho here kana kuti makazoziva mega kana kuti makazoziva sei kuti zviri kukonzeresa matambudziko mishonga wangu weraki wandakabata? Kumasowe kwacho ndaitombopota ndichiudzwa asi ndaibatsirwa but zvaitadza kufamba. Maida kubatsirwa kuti muite sei? Kuti zvinhu zvichindifambira because zvaa zvadhakwa chikombi chiya chachafa zvese zvinhu zvanga zvisisiri kufamba ndozvazoita kuti tikwanise kuti ndiuye kuno. Pandakaudzwa natete ndakabva ndangoti a ah, rakajeka iri ngatibve tangobatana tiende. Alright, saka nhasi uno munotobvuma ka kuti ndimi makaroya? Haa, ndingangoti ndizvozvo. Tinotenda. Asi zvakaitika nokusaziva. Asekuru. Wakurukura muzukuru wenyu takurukura. Eh, tinotenda ndinorombo nokuramba chingokubatai muromo. Muzukuru wenyu anobvunzisisa. Eh, eh, ndakuisiya mumaoko menyu sekuru. Eh, ndizvo here zvaari kutaura muzukuru wenyu? Idi ndiro idi chairo raapanda iri. Nemhaka yekuti aitsika tsika achiziva iye kuti ndiye akabata mhuri yake nekuzoziva kuti dare rakomba ndopakuya kuzopupura nhasi zvino nekudaro iye atozoona kuti ah iri dare iri rinobatsira ndakuchimupa rinodzero yekuti haa ndakukuregerera nekuti wabvuma Asi taakuda kuti mhuri ichirarama nenzira kwayo nekuti kutekaira kwaiita mhwere idzi wake mudzimai natete vake vaizvionera vaizvitsvagira pfuma yekutekaira kubva kuhwedza kwavanogara kumusha kwavo eh. achiuya kuno iye achitsika tsika asingauyi mm. zvino danho iri ndaakurisiyira kwaari iye kuti a Iwe murume iwe ndiwe uchaona rauchange uchiita nemhuri yako. Tinoda mhuri dzigare muchechetere, dzigare mudzimba kuitira tiwane vanotivigawo mangwana. Nemhaka yekuti pakauya haranga yake iyi eh. ndine kabhotoro kangu kandaishandisa eh. ndichienda kumarinda ndichinobatsira mhuri yake kuti isange ichitambura. iye asipo agere zvake kuchivara kwake saka naizvozvo ndiri kuda kuti iye pachake achibvuma kuti a handichafi ndakazvidzokorora nemhaka yekuti mumwe anobvuma pano remangwana woenda unobata futi ndiro ndinoakabata futi sekuru apo ndopandinoparadza ka chinenge chakoromoka chakukwenjera chimabwe machena akanobata pakati anotenda ega ndiro musharukwa randinopanda muri kuzvinzwa zvekutaura sekuru muri kufunga kuita sei ah, nyaya yandiri kufunga inini ka ndekuti inini kuti ndichizvidzokorera handichakwanise kuzvidzokorera ndakutongoteererawo zvandaudzwa naasekuru vangu sezvo ivo varivo vana chitopota vanobatsira eh, izvo zvamakabata zvacho zviri kupi haa zvandakabata zvacho zvakapiswa kumapostori Ichokwadi here asekuru chiri kutaura muzukuru? Hongu, idi raanopanda iro nemhaka yekuti dare ranga ramukomberedza kutekaira kwaiita muchembero kuti waenda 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 pano ndepechinhanhatu vachisvika pano nhasi nderwepiri vaibatirwa zviga nezviga ndichipanda iye murume uyu nemhaka yekuti iye paakazoenda kwaanotaura kunguo chena kwekupedzisira uko mm. kukanobviswa zvinhu mm. akanga aona kuti a ah, ko zvandiri kuparadza mhuri yangu ndiri ini nekuda kurarama mm. idi raanopanda iro shungu yenyu amai ndeyekuti chi amai nyakubereka vanasikana Ini shungu yangu ndeyekuti ivo baba zvavabvuma muripo wanga achidiwa nasekuru ndovakuchipedzisawo pakufambawo kwandakaita nekutsvagwa kwandakamboitiwo makwati ekuti tibatsirike nezvaidiwa mumhuri saka mungava wakasara ndakuti mungava chipedzisa. Kushungu kuvana. Aya shungu dzakanyanyisa dzekuti haisi nyore kuti vana vave pasi munhu ozobvuma pasisina mhuri yakakwana asi nguva yese taionesana kuti honai zvakadai zviri kudai vachingoti haa ndezvekwenyu ikoko ndezvekwenyu ikoko saka zvinhu zvinorwadza kuti wozofambira vamwe vana pasisina zvinhu zvakaoma. Icho chakamboita kuti imba yenyu iparare chii mugare kwakasiyana? Ima vanhu vakuru so chii? Zvinorema ndidzo nhau dzacho idzodzo dzekuti unoti una baba mumba asi vanenge vasiri baba vanonge uinawo panguva dzimwe yekuti wo muri baba naamai. Baba makaita mumukadzi here kuti mubve pamba? Ayo, eh. handina. Takangoenda tikanogara kwangu ndegamo. Tanga tatadza kunzwanana. Oh. Hamuna kuzvifambira here kuti chiri kuita kuti musanzwanane chii? Ah, ndosaka ndakazoenda kumapostori kunopisisa zvinhu izvozvo. Otherwise tete avo vakandiudza ndikada ndakatozviiginowa handisatombouya ndosaka ndauya. Aiwa tinodzorera kune mese vabvuma muzukuru wenyu. Hongu. Eh. Aiwa rinonzwikwa musharukwa. Tinotenda. Zvinotendwa. Ndo zvinotendwa zvakadai nemhaka yekuti chiratidzo chekuziva kuti zvinoitika munyika. Unoita seusingazivi, woita uchiziva, zvazokora ndopaunenge wakuona manje kuti ah zvinhu zviya zvakaoma zvino ndine payambiro kuti kune zimbabwe yese kune vanoita maitiro aya aiwa musapedze nguva mukaimaona nguva uyai mundione tinopedza zvese kunyange kune vakaromba vaya nini zvangu handirombesi kune vakaromba vaya munouya ndinozvikamura nemhaka yekuti vanhu vakutsvaga raramo vanoenda kunorongwa zvozvonetsa makore afamba naizvozvo ini ndinozvipedza. Tinotenda. Zvimwe zvamunokwanisa kubatsira vazukuru vakatekeshera nenyika yeZimbabwe ndezvipi asekuru Gava? Ndinobatsira mishonga yemadzimai aya anoenda kunguva kwenguva yakareba nevasingaendi kunguva Ndobatsira zvekugadzira misha, ndobatsira mishonga yekurarama kwemiviri, zvezvirwere izvi zvakasiyana siyana zvakawanda zvatinotishandisei. Ndozoita zve izvo zvekudana zvengozi izvi ndinoita zvakare. Zvinhu zvangu ini ndinoenda ndinotora kuMozambique, ndiri kwandinonyanya kugara kurongoza. Ndinobva ikoko ndakapfeka ndine mishonga yangu ndoya ndoshandisa kuno. Saka vazukuru vangaziva kuti tiri kutaura nasekuru ani nhasi tiri kutaura kekutanga pano pachivhitivhiti chedu ichi. Nhasi muri kutaura nasekuru Garwe vanoera shumba ndivo vano vamuri kutaura navo. Sekuru Gavi. Garwe, sekuru Garwe, ehe. Garwe. Sekuru Garwe. Garwe remvura chairo riya. Oho. Hongu. Tino tinotenda. Eh, ndivo vamuri kutaura navo. Saka mumwe mishonga ndeyemvura here asekuru? Mvura imwe ndeyemusango. Mizhinji tinotora zvedu mumvura ndokunge takumbira taita chikaranga chakaomarara panzvimbo dzinoera dzatinotora mishonga yacho. Tinotenda. Tichitaura kekupedzisira sekuru, imwe nhau yamakamboita yanga yanetsa mhuri mumusha mayo yanga iri nhau yei yamunorangarira kuti ai yanga yakaoma asi takaikunda? Ndakaita nhau yevamwe vapwere vaibva kuChivhu vakanga vatambura nenyaya yepfuma yemombe dziya idzi. Vakazvarwa pabarika, vabereki ndokufa vese baba namai. Mukuru asara mukuru uya uya ndokutora mombe dziya idzi. Pasina mavhiki mairi mombe dziya dzakatanga kuita murakatira. Vachiti mangwana vachisvika iyi yarwara yadonha, mangwana vachidaro mombe dzakanga dzichisvika kumakumi mairi ane shanu. Dzakati dzapera kwasvika pakuti dzasara 11 chete ndokwavakauya kuno. Ndikati aiwa indai munouya nemukoma wenyu. Mukoma wacho akauya ndikamupa rondedzero ndikati aiwa mombe ndedzenhaka idzi. Vakomana muri vatatu maifanira kusheyana uyu dzake uyu dzake hanzvadzi modzipawo vana imwe chete imwe chete. Saka iwewe wakadai wakadai une mishonga yauinayo. Anobva akakavara nharo. Ndikati aiwa Chitorai makwenzi aya munopisa muri pamwe chete muri vatatu muri kumusha kwenyu. Wakaenda wakanoita saizvozvo. Mukomana uyo akadzidziruka akatanga kutaura kuti ha ichokwadi saka ndichadzorera mombe idzi. Ndokushanda achidzorera mombe dziya achipa uyu one achipa uyu one kusvika dzose dzakwana. Yeah. Ndiro rimwe. Iye zvino vava murugare. Iye zvino vava murugare. Kune here mhuri yainetswa nevaroyi kana kuti nezvikwambo yamakabatsira? Avo ndo vakawandisa. Taurai tinzwe vamwe vamuri kuranga. Kune wekugokwe. Eh. Vaiita tsika iya yekuti vakabika chikafu vari mumba manheru aya vodya. Woenda kunorara. Handiti masiya mapoto ane makoko netsvina. Eh, eh. Vaiti kuseni vachimuka vari kwana pakasukwa. Zvinhu zviya zvavashandisa zvakasukwa zvese zvakachena. Eh. Mvura yatocherwa kare irimo. Ah. Vauya vakati ah kumusha uko kwaitika maminimini hatisanzwisisi kuti ichii. Ndikati ah imimi mumusha menyu imimi mune muroyi arimo mutakati. Nguva yamunoti mapedza kudya iyaya munenge muchiti ndimi imimi naye. Ndakaenda navo vana vaya ndikanogadzira pamusha paya. Ndakati ah inini ndakurara mumba yekubikira mukicheni imomo. Imo munosukwa. Ya munosukwa. Eh. Mangwana wakaona muroyi aenda tomubata asina kupfeka. Oh. Ndikati uyai muone munhu wenyu kwakunodaidza sabhuku. Sabhuku ndokuuya. Anga ari sabhuku ani zve? Mucharangarira. Sabhuku Zungunde. Eh, right. Ndikati unomuziva here mukwere uyu anogara munharaunda yenyu? Zvikanzi tinovaziva mai ivava. Ndikati ona nyaya yavo iyi havana kupfeka. Mhuri idzi dzine nguva yakareba dzichiti tiri kuwana masukwa makachena mvura yacherwa ndiye mutakati uyu. Saka yakabva yatora nhau iya ikaenda kwamambo. Vaenda kwamambo kwakunogara pasi. Mhuri iya kwakuzoripiswa. Ini ndobva ndangopuhwa muripo wangu ndobva ndadzoka. Ndiyo imwe nhau yakaitika pagogo apa. Imwe yekupedzisira zve. Imwe yekupedzisira ndeye vana vedu vemazuva ano ava. Eh. Ndofunga kutemerwa here uroyi here. Akati panhamo akagara panhamo ziya pamaviga munhu sasuru sanhasi. Ah manheru vanhu vakati ah takuda kupararana vanhu vekuziya vekuziya vaya. Handizviya munomukira makuseni muchinoona kuguva kuti kwakamira sei. Kwakamira sei eh. Iwo manheru acho na pakare ipapo onzi ah shira haasi kuoneka shira haasi kuoneka zvikanzi ayo shira ari pano zvikanzi shira haasi kuoneka vakasumuka neusiku zvikanzi ngatimutsvagei kuwana atopinda murinda riya rachererwa munhu sanhasi oh. kuwana hembe dziri panze kwakuzoita chikaranga paya kwakuita chikaranga nekupisa mushonga paya shira yakabuda asina kusimira oh. akatobata bandauko remunhu ashaya uya oh. Mati yakaitika kupi? Iyi yakaitika kuchirwi. Eh. Iyi ndiyo yakaitika kuchirwi. Akatobata bandauko remufi uya ari kutobuda asina kupfeka kakara kakara. Zvino unoshaya kuti uroyi hwacho hwekuti ivhu maisa ivhu nematombo asi anopinda kuita zvaanoita. Ndiyo yakaitika kuchirwi. Eh, ya. Vakaoma vanhu ivava vatakati. Right. Zvino ini ndino ini ndinovapedzera. Mhm. Nekuti ndinosanganisa zvinhu zvidiki diki. Mhm. Vanhu vachitoshora kuti ah zvinoita here zvinoita here. Mhm. Sekuuya kwaita mhuri. Dai vamwe vasina kuti zvinhu zvavo zvakafamba zvakanaka havaiuya. Havaidzoka. Asi nemhaka yekuti murandarume akazobvuma kuti ah regai hangu ndichidi ndichinotenga kuti ndini ndanga ndakabata mukusaziva zvino tinowanika hedu tichimuregerera sezvo abvuma kuti handichabati pakare ndiro gwara rinoitika muvapenyu. Aiwa tinotenda tino, tino nemabasa amuri kubata neamakabatira vasipo vakutofara vakurarama tinotendawo kuti nemhuri yamaunganidza yakuunganirai nhasi sekuru Garwe vachadzokera padzimba dzavo zvinhu zvikatanga kuvafambira rima rikabva kumukati meupenyu hwavo. Rakanaka musharukwa, rinotendwa musharukwa. Tinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vari kuona? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kune vari kurarama munyika ino iyi vanoda nduramo dzakarurama, ini ndiripo. Muchikwanisa munofamba mouya kuno, handisi kure, ndiri kuno kuChitungwiza kuNTK. Kana nhare vanogona kukupai ivo musharukwa vari kunditora mouya toonesana. Hakusi kuti ini ndinoda mari chete, aa ndinoda upenyu hwemunhu mukurarama. Tinoita padiki nepadiki kusvika zvinhu zvakurerukira. Ngati ivayo ndinenge ndaguma. Aiwa tinotenda. Zvakanaka, aiwa tipedzana izvenyu nevazukuru dare redu isusu rapererwa pana. Takumbira kuti mboimbawo. Oh, ah, imba izvenyu. Eh. Kwatakabvira kure kure nenhamo yemuyambo Kwatakabvira kure kure nenhamo zvinotinetsa moyo makuru yapera Aiwa, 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 zvachose, aiwa, tinotenda, maita basa, maita, tinotenda.